Kazwai, Moroi, Salibonani, Utini. Kusangana kwatiri kuitaka tichiripo patongogara. Muchikamu chapera ndipo paya patakakuratidzai nyoka dzichibatwa, mpurwa ichibatwa. Asi mucomment section takaudzwa isusu nevanoziva kudarika vamwe vese kuti aiwa ndezvavo izvo ndizvo zvavakanga vakaisa maZimbabwe tichadzidza rini. Asi ndine mubvunzo kwamuri ruzhinji rweZimbabwe. Muri kuona uwandu hwevanhu uho? Sekufunga kwenyu imimi vese vakapusa, nesuwo tiripo takapusa. Zvimwe zvinhu zvacho so zvakaoma, kuda ndiko kupusa kwacho. Ameno. Regai tinzwe vabereki vanga varipo kuti vazvionawo sei, vabatwawo futi kumeso here kana kuti kwete. Ndo chirongwa chatati tikupei muzuva ranhasi. Andrew Neshamba ndo zita rangu. Musakanganwika kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ndiretwa Wanda chitengu chakundwa, ndiri mubereki wepano patongogara. Zvaitika pano nhasi tagutsikana nazvo nekuti zvinhu zvataigara tichiita kuona nemaziso, tichiudziwa mataifamba, asi vanopedzisa ndio tenge tiri kushaya. Zvino nhasi tinotenda mambo wedu nekomiti yedu yakafambisa basa yekuti tisvika kuti vasvike pano tibatsirwe, nekuti dambudziko rirenge richitashungurudza zvikuru. Paitwa inonzi fair zvabatwa, nyoka yabatwa, dzamba rabatwa, mpurwa wongoripota wachitendera muvana vachingodonha, vamwe vachingoita weti kuchikora asi kumba kwasingaite, zvichikonzerwa nemamedhemu iwayo vatiza iwawo. Saka tinotenda zvikuru vese vauya pano vatibatsira zvikuru. Komiti yedu yechikoro nemasabhuku edu tinokutendai zvikuru kuna makashinga, zvisinei kushungurudzwa kwamaitwa kunzi mutye kuti mudzokere mashure, asi maramba makashinga. Tatenda. Tiri kutenda zvikuru namambo nebasa ratiitira pano patongogara. Nevana vedu masabhuku akatungamirira iro basa wakafamba nekushinga, vakashinga kuenda kwamutoko kusvikira nhasi uno taitirwa basa rataitirwa nemwana wedu. Tinotenda mwana wedu kwati nebasa rawabata. Zvese tazviona zvaitwa pano, taona nyoka, taona hari yanga yakazara ropa, taona muchi mupuro. Tiri kutenda zvikuru nebasa raitwa pano, nekamwe kanhu kataona katisingazive kuti kai. Tiri kutenda zvikuru. Maita zvenyu. Makadiko muri yeZimbabwe. Ndino ndinonzi maitiri vanga, asi ndiri muno mukutongogara. Zvataona pano nhasi hatisati tambozviona. Kana ese anonzi maprofita anoita mashura, handisati ndaona muprofita akadai. Apa inini ndanyatsa kuona inonzi fair game. Zvokuti kana inini mwana uyu kutotenga tauro nomubereko wekumubereka ndingamubereka. Nokuti basa raita pano ndiri kushaya chokumupa. Kana inini ndino matambudziko ndiri kutoshaya kuti zvechokwadi dai anga atofamba door to door atipedza kutinunura. Nokuti tiri kutaudzika mwana uyu nachechi yake anonamata, ndiri kuti ngairopafadzwe. Mwari ngawaburutse makomborero chaizvo pamwana uyu nechechi yake. Ameni. Tinoti kwaziwai mose muri yeZimbabwe. Tafara zvikuru nechiitiko chaitika pano patongogara primary school. Panowa ndipo panodzidza vana vedu. Taisangana nematambudziko akawanda. Kune vasinganzwisise zvemweya, kune vasinganzwisise kuti kune spirit inofamba. Asi tinotenda chifi nebasa rawo nevabati vebasa. Tinokutendai kuti sunungura kwamaita burikidze nematambudziko angasangana nevana vedu akanyanyisa. Asi tinoti dai tatirisi vakadzi tanzwa kutya. Pane zvimwe zvinhu zvinotyisa zvekuti haukwanisi kugara nenyoka, chidzamba, zvinhu zvakasiyana-siyana zvakaita sehari dzine ropa. Ndanzwa kutya asi ndanzwa kufara. Sununguro ngaiwepo, dzidzo iwepo pamberi nekudzidza. Ndinotenda zvangu. Pamusoro iyi vanhu vanogara 46 nowane wana patongogara. Handakufara ndikurwadziwa, but zvisinei ndanyevenuka ndondawana mubatsiri.
nzvimbo inoi sadaro iwoningi sadzokorori iwoningi kana muchisiya inonzi woningi wokoyoi ifemasiya ndakutenda muprofita abata basa iri profita iyeyo aumutenda inini handina chipo chokuprofita handina chipo cheuimbiri handaona nguva yekumuimbira murume uyu murume anobata basa ende kana masogara murume uyu ari kupi ndimbomusheke ndigare pasi mishoti kugarisana mukamu zvinhu zvaitika temazoona wabereke magusikana irapo manyepa iraye aripo here manyepa aya zvanzviri muhomwe zvanzviri kupi saka mukugarisana mu please wanhu ngatimboeramba ndini mune zidhawazi mishango iri panext door apa papashero ndokupesera pamwe titaureka ukanga usatiwe panzvimbo nenguva ukanga wabatira zvinhu zvakadaro manjika hauchadiwe panzvimbo nenguva right ari kupi wabata basa wacho ndipesano dzako uko right ndipesano shamari sano dzako papashero wadzokera ya pamusoro wana wezimbabwe zvinhu zviitiko zvinoshamisa kune munhu wese ndokumbira zita ndoitwa wakagora asi nino hangu handisandani mwana uya panapa achidzidzawo asi ndosimbidzawo kune chiitiko chaitika ndinotarisira vabereki vazhinji vane nyaya yataingonzwawo ichingotaurwa isusu hapana chataita ziva nekuda kuti hatina vana vanouya babi handitika zvichiroti kana usina mwana anouya panapa hauna zvizhinji zvinouya zvinopinda mupfungwa dzako uchiti zviri right unongo uchingoti havanopenga handitika tikuira nerobereki nhasi unou tauya pano panzvimbo yetongogara tine zviitiko zvakasiyana-siyana ndokunga vazhinji hapana asina kuzoona izvi hazvina anoudzwa munhu wese azvionera pamhuno sefoja handiya munhu wese anobuta bute handiya anozati bute inopinda mhuno tinoti kuna vabereki aiwa vabereki sori zvedi pamweandikanganisa kuna vabereki ka ndandikumbirawo kuna vabereki vane vana vakasangana nezviitiko zvakafanana zvaonekwa pano ndinosimbisa kuti rambai makadaro nekuti upenyu hwakadaro hakuna anohufarira pane here anofanira kutuma mwana achiramba kuti handidi kumba mwana akaramba kuti handidi munoti ndokurowa handitika tatobereki musarowe wana dambudziko riri kubva pachikoro chawo handitika tinotenda vabereki mandirambidza kutaura zvakawanda totenda nemashoko iwawa mashoma kubvira panapa vanhu tese tinofanira kunge tichiona isusu zvese maminimini ese ari kuitika ese aya munhu wese ari kuzviona handiti panapa patongogara kubvira 1983 tarisai kuno 83 hapana vana vaipasa ba vanzwa hapana vana vaipasa ba wese vana vaingoita wese munhu afunda panapa aingoita dofo kubvira wese wakafunda patongogara pano ndi ana ufunda hangu patongogara panapa asi wese wakafunda patongogara panapa wese hapana akapasa ba ndizvo zvinhu zvake zvipi izvozvi saka tinototenda muprofita wauya kotibudisira zvinhu zvakadai vabereki panapa kana mwana akauya pano unonzwa kuti haana kupasa zvinhu ndizvo zvaitendera zvokuti wese mwana edzimba dzione zvinhu zvipi saka vaberekika tototenda nezvinhu zvamene tichaonawo pamberi apa kuti pana vachafunda ivavo vachaitawo sei pakubva paita zvinhu izvi because pana panga panonyangara vabereki
Ndapedza hangu. Pamusoro imhuri yeZimbabwe. Inini ndinonzi Mai Homakoma. Ndofunga ndiri kunzwa hana yangu kunzwa kurowa zvakanyanya. Ndiri kunzwa ndingati kufara heka kuti kutya zvese zviri kusangana ndizoda kuti chachicha ndakundwa panguva ino. Chekutanga ndoda kuti nditende kuna Chief Mutoko zvakanyanya. Ndoda kuti nditende kuna Ashumba nekuti ndo azotisvitsa patawe nhasi. Mushure mekunge taita dambudziko rakakura. Zvinonzi matsamba takanyora achienda asi handina mhinduro. Takanyora kakawanda asi mhinduro yedu yakanyanya kukosha yatipa nhasi kuti moto uyo upfute nechekumadokero uko. Ndi chief wedu agere panzvimbo ina. Ndoda kuti tiise maoko kuna chief wedu ndibatsirewo kutenda. Washumba tinokutendai zvikuru baba. Murambe makadaro. Musaitire isusu tega. Asi muitire na wose vari muno maMutoko. Nekuti dambudziko iri ndiri kuona riri kuzara kwese. Nyaya iriko muzvikoro. Haisati yabuda zvayo pano yakauya isusu tatotsautsira mutemo. Tatoutsautsira zvokuti tatora mutemo kuisa mumaoko. Nyaya iyi haina kuya nyore hama dzangu. Takapinda mujeri. Ndatombonzwa kuti kwanzi mapurisa auya akaiswa pano ari kundinzwa ndakamira sekudai. Ndiri kunzwa moyo wangu kurwadza vanhu vaMwari. Haizi nyore tariseiwo zvishura zvanga zviri apa nebasa ramakapfekera nguwani muri magraduate andakaenda kuchikoro. Pandakaona mabhiya achiwanda ndakadududza. Asi vamwe vedu makasangana nemabhiyi mukagraduata. Asi nyaya yakafanana neiyi haibuda nemabhiyi vanhu vaMwari. Inoda kuti tiite nyaya tiri pamwe chete vanhu vaMwari. Haizi nyorei. Muchitimanikidza kuti vana ngavauye chete kuchikwaro. Zvakadai zvinobuda here? Shuwa mwana anoona kunge dhii kana zvinhu zvakamira sekudai so. Ndiri kufungidzira kuti pano pambakawo machifi. Vana vaidonha matoilet achidonha uko. Chambiri-gori kumatoilet nekuwana uku zvinhu zvisina kumira zvakanaka zvakaita mhidi-gori pano pachikoro. Vakasimba varairidzi vari panapa. Zvimwe vachitoita mashura zvichinetsa pano pachikoro vakadokera uchisangana nezvinhu zvisina kururama nekuda kwemweya uyu. Ndinodaira kuti mwe musika kubva nhasi. Ndofunga zvichanaka naiyo pasi rate yaitarwa iyi. Mwana zveshuwa kuti upase pano. Zvakaoma ndichikurangarira nemwana wangu panapa. Aigona zvokuti kuchikoro maths aidzigona aidzidziswa nachikuna. Asi akatombondiudza rimwe zuva ndaendawo kuchechi kwatinoenda ini ndakupa ifananidzo kuti pano pakaipa pano. Zvandinoziva inini. Asi ndakazviburisa nekuti inyaya isungisa sezvatakaitwa izvi. Mwana wangu ndaenda naye kuchechi zvikanzi mwana wenyu wamuti anogona pachikoro paari ka. Akutoita masvondo matatu achiereswa sati anyora grade 7. Asi ndakukuratidzai kuti mwana wenyu pachikoro pacho pakabatwa achakuudzai zvaachaona. Yakasvika zuva reMaths mwana wangu akauya kuchikoro akaereswa zveshuwa masvondo matatu. Number 1 Maths ndoiziva ini grade 7 ndenge apusa sandizvo here. Akatadza kuti 1 plus 1 ndiani akatatanika ndakuita 30 minutes. Admire mwana wangu first born inini. Akashupika naye kusvika pakushupika kubvunza kuti 1 plus 1 ndiani. Yaanoziva kubva grade 1 kusvika grade 7. Pano pakaipa madzamba akaipa pano. Ndoda kutenda zvikuru wese wemapato akatenderedza vabereki nechisungwa chenyu. Kuridza ngoma kwamakaita uko hausi upenzi hama dzangu we. Mapurisa ari pano masiya magadzikwa ndikuudzei. Akuzi kupenga apo. Dzaridzwa nevanhu vanoziva. Taichemera izvi. Result yatairidzira ngoma ndeiyi. Yanga isimbori nyaya yekupusa kana isusu patakatorwa nepfuti hama we. Ndofunga takabvunzwa uko nana ndamujambanje muri kumhanyira piko uko muri kwapfuriwa ikati takusungirwa chikwaro. Takuti tichifira chikoro ichi nekuti pachikoro apa pakanyanya. Ndozvati kuti odada kuti tisungwe zvisimbe. Nhasi uno ndingati Ebeneza ndo patasvika apa. Tinotenda vabereki tinotenda. Ini ndoti pamusoro ishumba. Pamusoro iyi vese vane zvigaro masabhuku ose pamusoro pechitiko chanhasi. Handisi kufara bai. Handitorina mufaro kana kapisa. Zvekuti mapurisa andi kunzwa kunzi auya panapa. Dai anga akauya akatopfeka uniform. Ndachinonovharirwa. Kona anyimisa dombo mumusoro. Sei nanyisa dombo mumusoro. Ini ndakamira panapa ndine mwana akachikoka.
gumbo mushure meunga atabva mukutaura pano pachikoro pana pamusoro pazvo ndakanorohwa kuharesandira kurumuna pa 27 ndichirerwa mwana wangu kuti ataurire izvi kuitika pachikoro kusari kwazvo ndakanosungwa inini nasabhuku wangu wajasa nachairman weSDC takanorera kumasa tikanofunga magumbeze tujuku kunge takaba unge tiri mhondi patina chatababa pamusana pekuti munyika mukuita huori pamapurisa mapurisa siye huori mimi ndakatambudzwa inini pamusoro pemwana wangu ndakatambura pamusoro pemwana wangu kusvikana nhasi mwana wangu asakwanisa kufamba kuburikidza nezvinyoka izvi nezvimpurwa izvi zvaaitoona zviri pachena pachena asi ndakazvishungurudzirwa inini ndikasvika pakutsaiwa nevakadzi vangu ndati ndarohwa kwarariwo pamusoro pazvo mwana wangu asvikoka indobva ndarohwa basa rangu robva rafa kusvika nhasi ndikuti inini kana nhasi kana muchiri kundida uyai munditore kumba mungatsondivharire zvakanaka handisi kumiraba handisi kutofara zvachose chose zvachose handana mufaroba pamusoro penyu mapurisa muri panapa imimi takaingo panapa takatungamirwa hanzi anonzi assistant date aitishungurudza munenge mungamapurisa kakabva kudando akati isusu tine mashalomines kuti wabereka pano pachikoro panapa tine mashalomines iko ndoka nebrain kakabva kumuzara pano ikasita mupurisa wamutoka kakati iko ndoka nebrain sati mabrain titori nechikoro isusu chakapfuura chaainacho iyeye asi takashungurudzwa pano pachikoro panapa pamusoro pazvo nhasi mangozvionera ndinopupura kwamuri wabereki yedhimasa akataura chiwanzi chokwadi kana ndinopupura chinzi chokwadi nyoka iyi yabuda apa iyi takairowa panapa pamutu uri apa dzanzi newana dzakava dziri mbiri tutudiki so asi yedhimasa akatopupura chinzi chokwadi ruwara rwanga ruri apa nyoka uru ndo rumwe chete ruwara rwatakarowa apa nyoka iyo ndakairowa nechidhina ini ndinakairowa inini ndakairowa chidhina inakutsukunyuka pa yangoratidza kuti ndafa haina payakatsukunyuka pa asi pandakainhonga apa kunosvika tasatomboziva kuti kwatikuenda nongarasa nyokoko ndokwadzikwa dzakagara ndakaikoshekera nechimuti inini ndaikoshekera nechimuti ndakafamba nayo kubva apa ndisati ndasvika pachiguta chamuri kuona chiri apo ichochi ndakatanga kunzwa ruoko rwandakabata uru ruchita clamp ndakanonzwa chiwevo paruoko rwandakabata uru ndakashingira ndikabata nemaoko mairi ndakanorasa nyoka iyo mutori takadonha mai manje iyo ndoba ndakanoirasire imomo ndakaita make sure ndaikanda mukati kubva ndasiya nemuti wacho imomo asi ndasiya muti kungofamba kubva ikoko kuya paasembura roko rangu ramba kuti zviguno zvangu zvazvakuramba kudai so zvandakaita izvo zvazvakuramba ndairowa neklembe roko zvotairamba kuuya apo kudai ndikawaudza kuti masa zvandakunzwa paroko rwangu handichagariwa panapa ini ndiri vice chairman weSDC pano pachikoro ndakabva ndatokotoka bva nenda kumba kumutsa bhaiki so kundosvika kumba kurevha bhaiki kwairema parwoko iroro kuburikidza nekusatya kwamunoita amene tichi pamusoro pacho paitsanangurwa kuti waridziwe zvinhu izvi ndo waida kuita headmaster na deputy pano pachikoro titungamirwe nemaora akadai seiwa titungamirwe nemabenzi akadai seiwa ini ndiri kuti kana tichisungisa futi kumapurisa hatisi kuwana pano pachikoro inonzi Drumas Media taking you to another Tongogara taking you to another mambo makasimba right ini ndirangotaura zvishoma ndinonzi Clever Makechemo ndini chairperson wepakushinga secondary hongu panyama tinogona kunge tine zvatinofunga asi Mwari kana vatotaura vaita sei zvinoita kunge zviri simbu but kunyangwe nyoka inosiya hunyu but kubatwa kwayo nehunye mudzimba nemagirasi zvaita sei hatidi kutuma murume uyu kuti timuti enda kumba zvaasina kutumwa nani asi sekukushinga ndo kwakabva muhwezhi kwakaiwoyusho saka inini ndaitoshaya kuti pandangosarudzirwa chete panotoita noise muhwezhi kwaupuyu munhu waMwari ndakuchikumbira kuti munotisvitsirawo kuwakuru nemishe wangu kuti vana vachema patongogara kusanganisira ino iwadi 29 sorry iyo iwadi 26 wadi 26 yakumbira kuti chairman wekusekondari kukushinga anonzi Clever Makechemo ati ngatirege kumirira kuti vana vadone
takumbira kuna mambo kuti pindai muzvikoro zvese zviri mamutoko. Hamusi kumirira sehurumende, haisi kumirira kuti vanhu vatange varwara nemararia mozopuwa mosquito net mozobaiwa. Iri kutodzivirira ichifirira dzimba. Uyai munhu waMwari mufirite zvikoro. Zvikoro izvi zvemamutoko zvifiritei. Because uyu ari kuzochema aenda kupa hama yangu uyu. Izvo nemwana vakateera ka hatisi kutaura mazita evanhu. Kana zvaitwa zvenyoka hazvina kunzi ndiani. Munhu waMwari angoita basa rani. Asi isusu tichazokuona kuti okay ndiwe. Ko waitera kuzvipatara uchibvunza vana uchiita sei waizvitsvagire. Hazvina mhosva. Munhu waMwari, Mwari uyu ari kukuyu haudzirwe ba. Ndatenda munhu waMwari ende ndatoti handibve pano ndisina kumbobata muprofita waMwari. Just ngobata ruoko kwakapona abata gauni ndotomubatawo. Asi tati zvikoro zvese zvimamutoko ngazvitwa sei? Masvita munhu waMwari ndoda kutenda sabhuku, masabhuku ari kuno, SDC iri pano nevamwe vari pano nematicha akashingira. Pano pane tumaticha tushoma shoma. Mbwende dzakaenda ende mbwende dziuye pano ari kungosara mbarani. Pamusoro kana muchiziva anonzi magunanzi ndo angarapa. Zvinongoreva tererai, zvinongoreva chete kuti spirit ine mafambiro ainoita. Ende inotera kana spirit iri yekuti udhakwe unofarira zvimasupa kana zvisina chinhu chazvo chaizvo. Chimbozvibvunza kuti hauno kana chinikiresi chinonzi chibhengoro. Aiwa kwete type ibai. Handizoba zviri kushandiswa. Isu tutara magunanzi ataona. Akarembera. Aiwa icho aiwa. Saka vanhu waMwari we ropafadzo nebudiriro zvinongobva kuna Mwari. Ndofunga panapa vanhu ava vane maGD6. Ko vanozvidi. Ndinoda kutenda Ishe wangu mazviita. Asi musauye pafiwa nekofini nechingwa nechi imboya ndiri mutano ndimbodya ndiite dumbu maita basa. Rega ndimo musoro imhuri yeZimbabwe. Sekungoona kwamuchaona zvizhinji ndo patasvika tiri pano patongogara kuburikidza nedambudziko redu rekudonha kwewana. Zvina kunge zvapera sari zvapera basa redu, asi tiri kutarisira kuti zvabatwa pakati peino nzvimbo. Tichine mubvunzo zvikuru sei kumubati webasa wedu kuti aiwaka mudzimba nemuzvikoro muchafamba sei, macheneswa here, vana vedu vakusununguka here kunge vachiuya pachikoro pakati peino nzvimbo tichiri pakati pebasa. Saka zvakadaro chichemo changa chichiripo kudai mukati menyika yeZimbabwe. Takatarisana mukati menharaunda yatinogara mamutoko, dambudziko rigeremo rakawanda muzvikoro. Rakafanana neratinaro pakati peino nzvimbo. Zvisinei wataura zvakasiyana kuburikidza nekumbunyikidzwa kwatanga tichiita pakati peino nzvimbo. Tiri kurwira kodzero dzevana vedu kuti vakwanisa kunge vachiuya pano pakati peino nzvimbo vachishanda newarairidzi wedu tisina dambudziko. Asi dambudziko razodzoka rawepo kuburikidza pataurwa zvataurwa. Taakusawirirana warairidzi pamwe chete nesu wabereki. Saka zvisinei here gatimboti tichiripa apa tatenda. Mama hamuna henyu kuvolontiya kutaura ndinda kudanai. Ndida kuti mungondiudzawo kuti basa raitwa pano marionawo sei. Ndoda kunzwa kuti mutauro zvamunofunga nezvaitika pano muzuva ranhasi. Pabudiswa zvinhu zvaidonedza vana. Pabviswa nyoka yaidonedza vana patongogara. Nehari yeropa nechiita chimpurwa. Asi sekuona kwenyu ndezvechokwadi here kuti zvinhu zvavo zvavaizodyara izvo? Aiwa ndozvechokwadi. Chokwadi. Zvichireva kuti munhu waMwari zvaaitaura pekutanga zvese zvaive zvechokwadi. Zvechokwadi havana kutinangidza kuti munoroya asi mazita chete ndiangotaura. Ndo akangotaurwa ka. Aiwa maita basa. Pamusoro imambo, pamusoro ivana baba, pamusoro iwese vanoremekedzwa. Ini hangu ndinoda kutendawo pane zvaitika panapa. Takambengeta uyawo pamashure apa ka. Bva zvaita unge kakunetsanetsa. Ndikati awa ndimukomongo. Ndikati Blazman wasawakundikana here zvinhu zvese zvinenge zvarema. Tinzikotoona kuenda. Ndikati angofunga zvakati omei. Asi nhasi
watiratidza kuti kumba tine ushingi nekuti zvinhu zvabatwa apa dai kwanga kuri kunzi mudzimba medu umu chiri kumba kwako wachiratidza ndo chiriko ungakudzokerere kumba zvirombo zvakakura izvi. Aiwa inini ndinotenda hangu aiwa neaiwa mashoma regai ndimhoresewo mukoma wangu awo. Pamusoro mhuri yeZimbabwe, inini ndinoitwa Sabhuku Jasi, sabhuku wetongogara yacho. Ndini mumwe akasungwa. Ndoda kutanga kutenda Mambo Mutoko nemakurukota vari pano. Ndichikukwazisai kwaziwai nekuti tanga tina umbokwazisana. Ndichikwazisa zvakare munhu waMwari, madzibaba aGwati, wari pakati pedu wakatanga nhau yedu kusvika pairi nhasi. Haleluya. Ndinoda kukwazisa vanhu vemutemo, vanhu vamapurisa ari pakati pedu, makadii henyu munashe. Inini ndiri kufara uyezve ndiri kutenda. Rutendo rwangu kunyanya ruri pamapurisa. Mungashamisika kuti sei ndiri kudaro. Ndoda kuatenda nekuti vanhu vanochengetedza mutemo. Vanhu vakafamba nebasa rani. Handambobvira ndakavawenga kana one day, kana nanhasi ndikawaona ndovatengera chingwa. Haleluya. Munogona kufungidzira kuti ndiri kutaura fake love. Handizvo. Ndiri kutaura nhau iri pakati kati pemwoyo wangu. Ndakapinda bhizi kutsitsa bhururu wangu uyu tiri mumasero. Ndiri kutoona kuti mumwe wangu uyu kauyu akazara. Zvechokwadi anga akazara, akabatikana. Ndikati no bhururu, zvinhu zvinowanika pachirume. Endi chinhu chatiri kurwira hachisi chemunhu chii? Ndoda kuti munyatsonzwisisa. Vanhu vanonzi mapurisa ava vakauya zvechokwadi nepfuti. Yakanga isiri mhosva yawo. Wakanga wazviziva here kuti kune ruzha kuno? Wakaudzwa zvawakaudzwa. Wachibva wanzi kune mhondi. Saka kunhu kune mhondi kunoendwa nemuguguda handiti? Waitodzivirira upenyu hwavo. Saka ndoda kuatenda nekuti ndo wakazokonzera kuti nhasi zvinhu zvedu zvikasike kusvika pazvava. Takazozvimhanyisa nekuda kwekusungwa. Haleluya. Saka ndinotenda mapurisa makaita basa. Ndinotenda Mambo Mutoko, hamuna kubvira makatirasa kubva pakutanga. Takamboona kunge zvinhu zvedu zvakunonoka. Ndoda kutaura chinonzi chokwadi. Takatomboona kunge zvakunonoka. Wabereki mukati umu wakatanga kuti wakundikana. Tikataiwa muprofita hangouye njye, anopuwa authority namambo. Haleluya. Kusvika vazotipa zuva rinoti nhasi. Nhasi unoyi paifanira kunge paine vakuru vezvikoro wacho, vaifanira kunge vari papi? Asi chinhu chandakaona inini ndechekuti vanotya kuuya kuzosangana nedare rachifi nekuti vanozviziva kuti ndo vakakonzeresa zvinhu zviri kunze kwemutemo. Haleluya. Saka regai ndikutendei mose mauya kuzotsigira chiitiko ichi pachikoro chedu chetongogara. Ndoda kutenda masabhuku ose pandinoshanda nawo. Taishandidzana pamwe chete kuenda kumberi. Handi kuti inini ndaiziva stereki. Kusungwa hakuzi kwekuti inini ndaiita dzungu. Asi taitumwa tese nevabereki. Pane panhu pasingade kuenda vanhu 17 panoda munhu 1 kana wairi. Ndo pataingorwira papi. Saka yasvika nhau yedu pakuchibuda. Hatisi kuda kupedza nguva nekuti vabatsiri havasati wapedza nhau papi. Havasati wapedza basa. Tirakuwapa mukana wapedzise basa rawo tobva taziva tachenurwa. Mangwana chitatu handiti. Wana wechikoro tiri kuwada wese wauye kupi? Nhau yanga yakamisa ndiyo iyi yauya kunovhariswa kunopedziswa nhasi nemunhu waMwari. Tinozviziva kuti vabereki takashatirirwa tiine hasha. Kana mapurisa patakadaidzwa isusu pekutanga. Ndoda kutaura chinonzi chokwadi. Ndakambozvitaura mumashuromu. Hatina kana pakanyorwa kana kuvhurwa dhoketi kana kabepa zvako kakanyorwa nekuti wakashaya mhosva yavangatisunge nayo. Pavakazonzwawo kuti kwaridzwa ngoma, wakati heyo mhosva yatakuchiwabata nayo panhau iya yatakapiwa. Yakanga isiri mhosva yawo, waita zvemutemo wani. Hatikwanise kuvarwisa nekuti vanhu vari pabasa. Tikavarwisa wachatya kuenda kunosunga vanhu vanenge vapara mhosva handiti? Toda kuti waende wanosunga vanhu vari kuba mombe uko. Wapoti wachitakura pfuti wachinosunga vanhu vari kuba mombe kupi? Kuchikoro kwacho kunoku kune tuwana tuduku.
kakaona mota mumota makabatwa muguguda mangwana kakatenda kuchikoro kanotya. Ndiri kukumbirisawo vanhu vemutemo vari pano. Next time patongogara pane vanhu vakarongeka, vabereki varipo vakarongeka. Hawasi vanhu vanoita mhirizhonga nevanhu. Kutiza kwese kwaita vanhu vaitiza vachiuya kuzoripota. Kwaingova kutiza havo. Hapana munhu akambosimudzirwa ruoko, hapana munhu akambotaurirwa muromo wekuti ndokurova kana ndokuponda. Vaitiza zvinhu zvavo zvavanoziva. Saka nanhasi ndiri kuti panapa takapika, takapinda mujeri, tikapindira nhau iyi. Nhasi yachibuda pachena. Isusu ndisu taane juti rekunomhan'ara. Mapurisa muzotitsvagirawo vanhu awa. Tiri kuda kuzosangana navo kwaMambo Mutoko. Haleluya. Nguva yese yatanga tisingamhan'are, ndaitsvaga umbowo kuti zvatakasungirwa ndezvechokwadi here. Saka ndaifungidzira kuti pamwe tikada kunomhan'ara, mumwe musi tichazobatwa ndisu nemhosva. Asi mhosva inongoenda kumwe nevani. Hatina kutomboziva kuti wamhan'ari wedu ndiwanani. Takutodzokera kumapurisa vatiudze wamhan'ari wakanga vatimhan'arira, tochiwamhan'arirawo tokwira dare kwachifi. Asi kana tiri kuenda kwachifi, wakatimhan'arira kumapurisa towaziva kunyange wasina kuburitswa. Nekuti wakatanga kuenda kwachifi kunoripota. Wakauya kwandiri sasabhuku etongogara wakaripota. Sabhuku muri kuti ine nhau iyi madii kutora watiri kunzwa kuti wari kuuya kunobatsira kwaChimuramba. Ndikati no. Nhau iyi ndeyeruzhinji, handini ndinomhanya. Wazhinji wachaita nhau dzavo tozosvitsa kwadzinosvika. Pakadonha mwana wekupedzisira wamanzwa achitaurwa namai womakomawo. Wakaenda kuna Sabhuku Bennett. Sabhuku Bennett muri kuti ndimi masabhuku. Sabhuku Bennett wakawapindura kuti ndichaona wajasi sezvo wariwo muridzi wetongogara. Regai ndisungwezve. Ngozi vanenge vachingozi ndo muridzi ka. Haleluya. Saka ndiri kuti nini? Chinhu chavakatanga kana kuti chatakatanga tese, taifanira kungochipedza tese, handizvo? Ndakazoita mubvunzo manje ndandega. Ndikati ndaifungidzira kuti vanhu ava vane ropa rakaipa. Asi maitira awakuita ekuti waenda kunomhan'ara kwachifi. Chiuyai kwachifi tichenurwe. Wabva waenda kunomhan'ara kumapurisa. Wamwe tiri kuenda kwachifi, iwe wakagara kuofisi yemaCID. Pane dzimwe nhau dzisingade mapurisa wabereki. Musazofurira nechidofo mukati umu. Nhau dzechiwanhu ndedzechiwanhu. Dzinopedzwa nachifi. Mambo wedu Mutoko ndo zvawakamirira. Wachibata Mutoko kunobata kumudzi, wachienda kunosangana nachifi mukarakate uko. Nhau dzechiwanhu idzodzo ndo dzawakamirira dzipi? Chero iwe ukazviti une mari, chero ukazviti iwewe une vanhu vemutemo waunozivana navo wakaita sei. Hakuna mutemo unokurira chifi. Ndoda kuti mugare makazviziva. Dare rachifi idare hombe. Ndoda kutenda hangu vanhu vemusangano wedu weZANU-PF. Vakamira zvakasimba patakanga takavharirwa tiri masero. Ndoda kutenda zvakanyanya vatungamiri vedu vanobatanidza kansela, vanobatanidza MP, nevavanoshanda navo vese. Vakamira nekuti vakaziva kuti vana ava wapinda asi hawana mhosva dzavainadzo. Chivadzoseraika muchitora vanhu venyu vari kukupai nyaya. Movatora movaisa pagiraundi, moziva pane nhau. Asi kusvikana nhasi havapo. Vamwe vacho vakabva vati vari kumasvingo. Hatizivi pamwe ndo kwavari, asi nezuro vakanga vari kwaMutoko. Nezuro manheru vakanga vari kwaMutoko. Asi nezuro vacho ndo vari kufonerwa nachifi. Vari kutaura kuti nditori kumasvingo. Hakusi kutamba nemukuru hereko. Nyamuziwa ndinokumbirawo. Nhau yedu iyi kana tacheneswa hedu pachikoro pedu pasiwe panaka, nekuti toda kutoti vana vedu vauye, tanga titori standard kuti zvino vana vedu vachadini. Saka zvamauya kudai so, aiwa tinotenda. Takuchikumbira kuti chikoro chisare chakanaka. Chasara chakanaka, vana vedu kutanga mangwana voya kuchikoro. Muchaona headmaster kuti mafizi achatanga kuuya. Mari dzedu dzeproject toilet ichapera manje. Because imimi manga musingazive kuti munoti vabereki vakaoma musoro, asi chiri kuvaomesa musoro chacho chiri papi?
chiri panapa. Saka ndiri kutarisira vabereki kuti mangwana vana vedu vanenge vachiuya kupi nai kuchikoro. Basa riri kutopera nhasi, hapana chiri kuzombosara papi ikoko kuhedhikota kwacho kuchasvikwa futi kuchabhutsurwa kupi, zvichireva kuti isusu taasefi. Vana ngavauye kupi, mafizi ngaabhadharwe kutanga mangwana. Aleluya, aleluya. Regai nditore mukana uno ndisire waridzi webasa vaenderere mberi nebasa. Ndiri kusiya kuna Nyamziwa Shumba, ndiri kukusiyirai mukana. Musati mabva ipapo taona zvinhu zvabatwa hongu. Uyezve tingati chikoro chachena nai. Alright, pane zvinhu zvabatwa ndo pandiri kuti ndakudzosera wabati webasa mukana watipedzesere nhau yacho kuti chikoro chedu chachena here kana kuti pane zvimwe zvidiki zvasaririra zvibva zvangopedziswa tichiri pano tese kuitira kuti mangwana vana vedu vagone kuya kuchikoro. Zvinhu zvabatwa zvechokwadi. Taona nyoka yerudzi imungu, yerudzi rwemungu. Tikaona chidzamba chataona panapa, taona hari yanga ine kamukombe nekamwe kandisingagone kutsanangirwa kuti kai kanga kaine zvuma. Ndada kutaura kuti zvinhu zvanga zvichishandiswa izvi zvabatwa, saka zvikureva kuti varayiridzi ava simba ravanga inaro havachina. Zvinoita here vachidzokawo pabasa? Pamusoroi tati tikuzisei kuti pano pachikoro hatichisina medhemu marapira, hatichisina medhemu chishambwa, vakatitransfeya hatichisina. Tinotenda, asi tine mubvunzo wane makii edzimba dzedu, zvinhu zvavo zviri pano. Tandichida kuti zvimwe nguva zvavari kuti vari kumasvingo vaende kure, dzimba dzedu todzida, matichedu ari kuda kutora ada kugara mudzimba umu. Ndo pane mubvunzo wangu iwoyo kuti vanozotiza seiko nemakii edzimba dzedu. Ngapatorwe matanho ekuti vatume vari padhuze vatore zvinhu zvavo vasiye dzimba dzedu dzakanaka. Ndatenda. Tekupedza nhau yedu nenguva. Nyaya yedu iri pakuti hongu wakatransfeya. Asi inini mubvunzo wangu unodzoka kuvakuru vechikoro. Vanotransfeya vanhu vane nhau sei dziri kwachifi. Nhau idzodzo futi ndinodzidzosera kune Minyamuziwa. Nhau yedu iyi vakuru vezvikoro vari kuzviziva kuti tine nhau nevarayiridzi avo. Vanotransfeya varayiridzi vari mudare sei vasina kupedza nyaya. Saka muchidimbu regai nditende basa rabatwa panapa, rindisiye vashumba vaenderere mberi vatitaurire zvakumberi nemubatsiri wedu vachitiudza kuti zviri kufamba sei maererano nedzimba dzacho dzaigarwa pamwe chete nemakilasirumu. Tanzwa kuti pane mudzimai anopota achipinda mukilasi. Hazvina kutaurika here mumweya? Saka toda kuziva kuti makilasi wayaya zviri kuzombofamba sei. Prophet. Okay. Ndine shoko randiri kupiwa panapa kuti vakuru vezvikoro vacho vari kuramba kuya kunosangana namambo wedu, vari kuti wari kudaya wabereki imimi mangwana na 10 o'clock. Msaite ruzha. Vari kunzi mangwana vari kuuya vakuru vezvikoro, saka vabereki vese vepatongogara tiuye tisangane navo, mibvunzo yavainayo mhinduro dzacho tinadzo handiti. Saka mangwana na 10 o'clock munokumbirwa kuti munge muri panapa. Pamusoro eShumba, pamusoro vabereki vose mauya pano. Zvanga zviri kuitika pano patongogara zvanga zvakaoma vabereki. Ndinoda kutenda munhu waMwari waGwati. Masiya masunungura nzvimbo ipi iyo ino. Asi inini pandiri pano ndiri kuti ndinofunga tichiri kwekutanga kwebasa ratangwa ripi.
nekuti kuri kunzi kuheadquarter ndo kunoenda vana vedu vati kurei kuchikoro kwaJani. Saka ndiri kuona sekuti tichitori nebasa rekutoti chifika tiri kukumbirai kuti kwaJani kodai kwasvikwa. Ndo kune vana vedu vati kurei futi kupi ikoko. Wacho wamuri kuti ndo kune zvinhu zvakati simbei zviri ikoko. Ndo chairman wepachikoro chipi ichocho. Saka ini ndabva ndatambudzika zvakanyanya. Saka ndinoda kutenda chimwe chacho ndinoda kutenda wamapurisa. Mapurisa ukasha hwakaita hwokuya wakabata pfuti wanzwa kuti kune noise. Ndo zvaita kuti basa redu rikasike asi tibatsirwe papi ko pano. Dai neziyo isina kuitika kuti wainzwe tairamba tichingochema vana vasingadzidze. Shumba tikapedze nguva hanzi basa risati rapera. Regai tisiye nguva basa rione kufambira mberi. Toda kurara shungu dzedu tasvika kuheadquarter kupi. Ndatenda hangu. Regai titi pachipamwe. Isisu pachitoko tinoti dzikawanza mukoho dziribe nyama. Kuti dzikanyanya kuchemerera unokabataba. Imbwa dzinoita chimhukutira dzikazondotiwa dzabata. Demonstration maiona. Chiregai kunyanya kutaura. Yaitiise effort. Kubikira ari munzara anoti uri kunongwa. Izvo taikunyepa iziye. Musatifunze bazvokuita. Zvichoma kunyengetera tinosvika. Muzinda zvanaisa? Tikakurumidza tinobika dziri mbisi. Rekai dzibve kuribe kunosvika vanhu. Chandida kukutsanangudzira ndochokuti tine vanhu votakasarudza mudare. Chief wangafambe nowanhu vanouya koita zvofeki. Ndo chinhu chomaifanira kuziva. Tinouimba neko takabva nomurume uyu kuziva kuti kana amira pabasa anomira pai? Haleluya. Mama ndizvo zvanaka. Nokuti iye akanyangadza anyangadza zita ramambo. Iye akanatsa anatsa zita ramambo. But pese ipo tinofamba ngatizochengetedze mitemo. Tikandoushora unotorwa noshamuna hama. Mumbanza zvanaka. Saka isusu tinofamba zvishoma tichienda. Mumbanza zvanaka. Kuno ndakakutaurirai kamwe kachirungu ndikati hakuna dombo richasara kuno risina kukudubuwa undirione kuti pasi palibe mhani here. Ndo kachirungiko ndakataura musi wokutanga. Nanhasi dombo rese richakudubuwa. Mazina zvanaka. Icho ndoda kukutaurirai kuno akatamba bhora. Support the men on the ball. Yes. Mumwe wako kana achimakana nomwe iwe zimba padhuze akangotiripuwa bvawamakawo. Bad peddling is very dangerous. Munokonzera on go. Yes. Let's win as a team. Let's lose as a team. Ndo chinhu chedu. Noti tongogara ndeye vanhu. Wakazvahwa nowasati wazvahwa. Munopanza zvanaka? Ndakawataurira panapa kuti muri kuwaka toilet mwana achigwa achibva. Womuti uya yokuhakirani. Uri kutaura school fees yomwana anogara kumba ari muchipatara zvinobuda here. Saka pano zvimwe izvo tinotanga kugadzira tozotaura zvimwe. Munopanza? Nhasi tagadzira tinofamba zvishoma kusvika tasvika. Ripoti iri pano yanga ichidiwa namambo. Zvinhu zvakataurwa zvabatwa here. Isu toti hongu. Wanhu wari kudiwa. Mamedhemu aya haana kumhangariwa bandiwo wakamhangara. Mapanzwa? So takati wanoda kuti nyaya dzavo idzo wakatanga dzipere. So wrong wandori mudistrict mamutoko muno tichawatsvaga wachienda pamberi pamambo mutoko. Nokuti hawana kumhangariwa vandiwo wakamhangara. Wobva watiza wobva waenda iko wakaita sei? Isu bvatataiwa zvakanaka wakaenda ikwe asi kweduyo ichiri hanging. Ngawapedzedzo kwodzo wauye kwani? Saka hapana icho munomhanyira. Isisu zvataita pano hanzi wane wana wanga wachiita wakadonha nowakaita rotomoka. Vanofanira kuona prophet nhasi. Handitika wane mamwe matambudziko akakonzerwa nochokuita pano hawaende wasati waona chi? Prophet. Asi isisu tiri kudzoka kotaurira mambo kuti basa rabatwa. Mapanza zvakanaka? Topuwa futi go ahead. Nyaya hanzi munhu atauhwa nozita kunzi Teddy. Uyaiti kozvitaura zvakanaka. Inini wamwe anondizwa kumusangano weZANU-PF.
but pano nyaya yomusangano, pano nyaya yaTeddy. Kana ndakudiwa saTeddy handisi kudiwa somusangano ba. Ndiri kudiwa sani? Nonyaya dzani? So baba wari kudiwa wari kudiwa saTeddy kwete so chechi. Nyaya dzavo ndo dzavo kwete so chechi asi saTeddy. Saka rekaiko zvisanganisa kuti kuri kudiwa wakuru womusangano. Munobva manyepa president kandi wakuru wapo. Pari kudiwa Teddy papi? Haikona sangano, haikona chi. Asi anoendawo kusangano ripi? Asi kuri kudiwa Teddy. Regai kosanganisa zvinhu muchinyangadza mazita. Second hand information is very dangerous. Munotaura nozvisipo. Panotaurika pese urimi hunopoya. Isu tobva tati sorry kana tapinda unomugadheni mako tichiomesa zviyo. Hakusi kuda kwani? Kwedu. Nozvaitika pano mano chiwimbo chokuti tinosvika. Icho tisingade inoizi chete haibatsire. Zvishoma tinoita sei? Tinosvika. Kuzanga kuti basa renyu harisati rapera. Asi ndanga ndine mubvunzo pane pandisina kunzwisisa panhau yekakofini. Kuti kane chekuita here nezvinenge zvichiitika pano pachikoro kana kuti kakazvimirirawo. Haleluya. Tinotenda Mwari. Network iri pachikoro panapa. Ndipo patanga tichibatira babi. Saka manzwa ndati dai murume yanga ari panapa. Tagona kuti zvinhu izvozvo zvinge zviri papi. Dai kuri kuti kutaura kwatiri kuita tiri patanongonanga papi. Kutaura munhu asipo zvinoita kunge uri kutaura munhu zvinhu zvisiri papi. Asi hatisi kuti isusu iye ndiye ane chekuita zviri kuitika pachikoro panapa. Mukupanzwisa musafambise zvisizvo. But isusu tiri kuteera zvatavinga papi. Panapa kana zvichinge zvatiza zvichiendawo kudanga kwako tinoteera kupi. Ndoko manzwa chitsanangura dai nhengi anga ari papi. Ari panapa takwanisa kuteerawo zvatiri kutsvaga zviri papi. Ameno kana mandinzwisisa. Ndotenda. Ko ndiri kunzwa vanhu vari kuti kuheadquarter. Handisi kunzwisa kuti headquarter yabva papi. Nyaya iri kuitika ndeyekuti ndatsanangura ndichiti pane munhu anoenda chechi yakati. Manzwa ndichisangura kudaro. Ndichibva ndatsanangura kuti munhu ndiri kunzwa ari kunzi Murimi. Handizvo? Handina kutsanangura kuti chechi asi munhu anoenda chechi ipi? Ndo matsanangura andaita. Murume uyu ane zvaakatakudzwa. Zvandaida kuti iye aripo ndomutsanangurira matakudziwa akaita sei? Otherwise anogona kunge asingatozivi kuti ndo matakudziwa akaitwa. Nekuda kuti mumusha make ndatsanangura ndikati nematambudziko ari kuitika mumusha make imomo ndiye ari kutonangidzwa kunzi ndiye ari kuita zvipi, asi iye haana zvaari kuziva. Mukupanzwisa? Kuziva iye ndiye achaziva, haasi kuziva kana kuti ari kuzviziva ndokunge ari paground tichitaura naye. Ndatenda hangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.